Before tataura zvokuti hanzi takarwa hondo, tell us about the principles of the liberation struggle. If you are a ZANU-PF person, I challenge you today to come with the principles of the liberation struggle, the values of the liberation struggle. Makamborwireiko pahondo zvamakanga muchirwisa Smith nehurumende yake, makanga muchirwisireiko? Come and tell us. Musatudza zvoti takarwira ivhu, takarwira izvi. Uyai nemadocuments amakanga muinawo kuhondo, the ideology, the real ideology. You have moved away from that ideology, ZANU-PF. Your leaders are going against the principles of the liberation struggle. The liberation struggle was fought for equality, for land, for peace, for black governance. But varungu ndo vachiri kukontrola nyika ino up to this date. Siyana inesu.